mwana wamai vangu. Unoziva kuti chii? Yes. Marimiro wakaita yanisha sei? Kudini ndokurarama kwedu. Vision 2030. Ikaka. Kurima. Unoziva kuti unonyatsotaridza kuti une simba rechikadzi chairo kunyatsoiwa ndikaona toda kuswera mushirima. Ngatiregei tinzwika izvozvo vari kungotiti uyai kuno uyai regai tiende kuna Meguru vanyatsotaura nyaya yekuti ndo zviripo izvi. Meguru zvaita zvakanaka muripo namama. Saka ndandati ndikanyaya kachosoka ndosaka muripo Meguru. Ndiri kutofara nokuti muripo. Mama, ndati ndikuudzei ana mai vangu ndinokudai nemwoyo wangu wese. That's my beautiful wife. I have to introduce you. Yes. Yes. Ava ndiwo ana mama wangu, ava ndimai guru, ava ndiwo mama. Chale haisi classmate. Mama na mai guru. Ndati haisi classmate. Classmate igo mama. Ndati ndiye musikana wangu wandati ndikurekidzei. Amai guru asati vadzokera kuCanada. Vauye. Mama, Naiwe. Asi iwewe usandiitire zvemashura wazvinzwa. Iwe wakauya nekamurungu pano kekuAustralia uchitaura kuti ndokangu. Iye zvino uri kuuya nekamwe futi kamusitiri nyanya. Iwe ukona chale. Usati chale. Don't say chale uri kuzvinzwa. Ndati don't say chale. Get out. Mama ndiwo kupo. Get out, I said get out. Mirai munhu. Wakauya nekamurungu panapa chale iwewe. Uchitaura usina murungu akandoka ikandokura. Iye zvinezvi urikuzviona mwana wamai. Mama, mboteerera. Ndinobagarira here ene wedu. Mama zvenyi. Isu Canada Iwe buda iwe. Uda titange tataura mafamily issues. Ndati kuda titaure mafamily issues. Mama, munenge Uda titaure mafamily. Uda mafamily issues. No. Get out. Charlie. Mama, be honest. Amai munondinyadzidzirei? Be honest. Iwe mwana wamai mira. Urikuzviona? Urikuzviona here? Uda kungungurudza nyika yese ite yako iwewe. Ikakakaika siri nyanya kasina kana basi.